lunch. I don't know. And my bad baby. One o'clock. One the Azaguma one. Kilo lunch now. Mazependa, Mazamasi. Yes, Konua. I think we should chat about the Maxine Chia. Baba, Baba, child, but not until you come and say, it is good of us. Don't need you. Watch them come out. Varamba, Varamba, who's got five down. Because meeting them, the passion, you got an empty life up with guy. Smoke. Man, if I want to go to the but a pizza. I'll talk a house. Can't capit the one in custom. Chadam would go over to you, and never sing down. You cannot come on damage to do damage hearing kids. No, they see. That's a Dagania Gondo. Vacasera pizza, what don't believe truck, which a set out or party. Those people at Japan. Do a Seneca Sandy. Was a put the Javata Machos, you have not one of the way to put them. Was one by number 4. I want number 2. Number 2. That's right. Hamnotauranyaya dzikapera mukavata mukamuka asi twaje kumombe nokuti zvokwadi kutongozvivaraidza asi mwoyo unongotsva kuti ino tinogadzirirwa nguvai zvinopera nguvai tiri kutotambura zvisingamboiti asi kutongozvivaraidzawo sevanhu pane vamwe izvozvi vose vari kugarira kuti vazvare vaona chasingatozi kuti ndozvaimba chama up and down vachitenderera. Hey, say guys, nasi pa day number 2. Kutsoka zvakare kuMorgenster muri vamuchairi. Sati kuti nasi tinosevhiwa here. Chanozoona zvekuti by 6:30 tata pano. Asi tatisvika by 6:30 iyoyo line mama twanyangu anukare. Saka but vamuchairi muri vari pa number 3. I think mu line kuti vapinde ngopinda mukati. Singazi kuti pachaita futi meri go round sazuro here kana kuti kungosvikawo nhasi kwakunzi sezvo makadhindisa zuro mungopinda mukati kana kuti kutodhindisa zvakare nhasi. I'm not so sure kuti vachazvifambisa sei muzuva ranhasi. Vachanoziva njokuti tiri pa number 3. Saka tikabva pana pamuchairi vachambonomira line. Then vomira line vozopinda mukati vachingotudza zvekufamba sei. Isi tombozorora takagara mumota asi kana zvino hazvichadi. Pamuchairi tawatinzwe. Tasvika tatowa pano paMorgenster makusena nhasi. Tamirira kuti tipinde palaini patainga tiri nezuro kuti tiwane kubatsirana nebatsirwa gomwe pedu. Saka ndo patatouya ndatowa pa number 3 ndo pandanobatira line. Saka tingoona kuti zvichachinja here kana kuti zvichadi tinge kuona tamukati. Tadzoka futi zvakare paya patakanga tiri nezuro saka tiri kungoita sokungodhauta kuti zvichaita famba here kana kuti zvichaita sei saka hatisi kuziva kuti zvichafamba sei. Saka ngoti tongoshingirira kuti timukire vanhu vazhinji vaiti mukirai saka tamukira. Asi kuti umukira kwacho asati kuti vamwani tasa vakatobata bhani ndofunga. Because kana tisamukira by 6:30 tasvika uri pa number 1 number 2. Saka nguva. Moya manje. Saka watomukirawo kuma 4 because pali patone dzimwe mota dziri pano saka kuda kuti vamukira zvokutoindawo. And then on top of that I pray kuti nhasi vakaonekwa tiwane result kuti tizive kuti what's the next step. Moziva? Yes. Kana kuri kutiwo because ndakambozwa kuti kana kuri kunzi kuparwa munhu anobva avata futi ipapo. Saka toda kuda kuzoti kwanzi kudii nhasi.
Saka ndo munamato wedu ende tifunamata kuti futiwo akasiwo kuonekwa akasiwa kuonekwa kuti kana nemhinduwo toziva kuti tikufamba here kana kuti tikugara futi. Saka ndo zviripo saka muchachindainishi ndinobatana kuti vanhu vakuita vachiwanda plus panapa manje zvinoitika nechekuti guys confusion iripo inogara pasi izvozvi zvavava naye papa pataya takapaka zvuru tangu yatikanzi apapakiwi takakudza izvonitiana zvuru vose ndo patatiri ipapo lasikanzi hapana pasvikiwo zvachose ipapo zvachose uyu abviswa ati hazvina kushata zvamataura todi tongotevedzera tikauya tikaenda kuseri kwemuti kunondo kwatiti no hatisi kuti ipapo patanzi bhai pano tichatozoona idza paka ndo patanzi zuruka. Saka confusion yatotanga izvozvi pagedhi apa uchaona pachanzi ima hampindi mose unongopinda uyu munhu kana vada zvavo wapinda mukati memunzi moitepi ndo zvandakudza izvozvo hereni mumutsetse umu wesaka moda ndindepi wodziwe unondepi buda ukurapwa here buda pashe woti wauya nani ndati wauya nani iwe wauya nani pano uchide iwe unani mukati woti ndinakoma ndapashe sando zvezvimwe izvozvo kana wapedza wati ini ndine udhai uri kunzwa right ando amuchari vasoro vakamirira laini zuva rese ane mwana hatitombodi imi baba imi chibvai mai ava ngavachiita sei ngavachiuya abate mwana wapinde umu ko munhu wandimbonomere mukadzi here vane mwana uyu hatidi mese zvamunhu wani hino saka uyu akazowa zvake uyu ukona kugwa kuti chiremba azvikutii handizvisi kuti ofamba sei ipapo pakaoma pazuro ndakatozvitesa ndikati kei vanhu kuzoti munhu ngaabude ndandine mumwe munhu wandandakabatana naye pakufamba kwata tichiita nemwana kuitira kuti information kana yobuda inobuda ine matauriro akajeka uyu unoti ashuwa ndakazvinzwa uyu uti ndakazvinzwa saka ipapo panotinetsei vaitsiki because kwanzi kupinda munhu wani manje ndo vanhu vakasorawo nemwana sanzozvi kuti because ndakazokumbira ndikati amoziva kuti chika wamadzinga ndiye murume wavavava zvakasaka zvebasa rechi hauhli korona iwe aiwa haisi kuti yekera but mukabvisa ava even kwarere vaifamba ngori vaviri nemwana saka mukavabvisa ava mune matokanganisa zvakafanira kuti moti pinda nemwana avamuwavisa then mozodii manje apa because that time I remember anga atoita futi pupu uyu mwana uyu saka manje nawo papato neconfusion waita pupu kana ava vachiziva information asi unovachinja ndiani vakatozofamba naye akatodira kuti vati vaona kuti osevhiwa kana toita sei kainoka oraiti inangu andikosi ndigona kurega kupinda but tisichange daunzwa kuti dambudziko rakadii mungosazongotiudzwo here imi apakaipa iwe unogona kutori keri chai wekuruna hauhli shamwari unogona utonayo ziraniatomboita kadhirama ikako chete aimboregi akatombokaita vatombokaita kasiitike choni kuti utozvidayo sonzi iriko ikwe information yatiri kutaura iyi haina basa manje saka ndozvezvimwe zvimachallenges athink atakasangana nawo nezuro saka hatizozvi kuti nhasi zvichange zvakamira sei and the other thing I think chatakaona chaiconfuse malani anga ari mwanga icho kana 8 saka I think ndo pakaita futi vanongokusevwa vakabvapo nzimboenda apa vakabvapo nzibva ipapo uyai apa vakaenda ipapo nzichibva ipa muinde apapa saka ndozvezvimwe zvinhu izvozvo izvo saka hopefully nhasi tinowina okay hai izvozvo tinozvikudza kuna mwari kuti zvinotoita chete kuna mwari ndiye achatitungamirira wakafamba nesu akasvika pano tikadzokera tikavata zvasizve vanofanira kutichengeta vatitungamirire nasofanira kusevhiwa vedu vedu ngagodi uchinyengerera kuti zviite ende nhasi tinotozwa tinoti unototomuswa zvakasema mageza mako wakagarire chiipapo vakagarire chiipapo kuvhunza yavo kuti naiwo raiti maisa madhara lairauroenda nepi
wotondinetsa izvozvo wotondinetsa izvozvo kuti ndinoenda nepi nanditi kana kuzvikwa tarira kuti ndinoenda nepi chero kwanaenda nako ndikoko tibire ikoko ndaizikani ndine kunyeperai ndoda kutomboita masikiti iwayo nadhai chaiko kuite zvokumboseka ndichibva pano ndoda kuita masikiti epano ine bvemango zvaka ndoita masikiti iwayo chete hakusi kuzvonda kana kuzvovaikira ndoda kuita masikiti evanhu vaishanda pano vachitomusa maitira vaita ndikokuratidza apa handisi kunyatsokumaita akabhikozi ovhyatsichi haitiki asi mangwana ndinenge ndine browse rangu rebhuruu netrausi rangu pako reblack ndichiita action moto apa ndakatosiya browse rangu rebhuruu rimwe rakatodiro zvekuti pamwe chacho nemaitira ndakwarare masikiti wayo ndojunga vanhu regai muone ndida kunyatsa kuita exactly zvandikaitwa pano chikwati chikanzi kunonzi pachikarudzo asi kunoita wanzira nemathings kana watakaita sei kuzotenga kuti vanhu vasazosura futi nezhara satakaita zuro saka tati ngatingotsvaga zvekungoti vanhu vagotsengerera saka ndokwatiri kuno pachikarudzo pamutongoona kudai